Hurumende iri kupfuurira mberi nenyaya dzekuvandudza chikamu chekurima kuitira kuti nyika yedu yeZimbabwe inge ine chikafu chakakwana. Mashoko awo paField Day nhasi yaitwa kuArt Farm kuguta reHarare kuPomona. Mukuru anoona nenyaya dzeResearch and Development mubazi rezvekurima vaCloud Mujaju vati vanofara kwazvo uye nekurumbidza basa riri kuitwa nevakazvimirira vakaita seFarm Shop neNational Tested Seed kusimudzira chikamu chezvekurima. Vati hurumende inotarisira kuti musha wega wega uchaona chekudya chakakwana. Now, Field Day yatiri yevegetable kana manga makatarira mese inoratidzira mavhariety kana kuti atingati mbeu dzerudzi rwemavegetables runogona kuita kuti munguva dzokupisa oro munguva dzekushayiwa zvatingati zvokudya idzo dzinotirira dzichiita kuti dzikwanise kutipa goho rakanaka nokuti dzakauchikwa nomutoo wepamusoro. Pasina kuuchikwa kwembeu zvakanaka hapanawo goho rinowanikwa zvakanaka. Saka zvatiri kuona pano mucherechedzo wekuti mafamazi edu akateerera paari kudzidziswa nana muzvinafundo vemavegetables vakabata vakanoita saizvozvo vanowana goho rakakura pambeu dzamavegetables. Uye tichiziva kuti donzvo redu seministry tinoda kuita kuti food security kana kuti chokudya chiwanikwe chakakwana zuva nezuva kwese kwese. Vamwe varimi vauya pachiitiko ichi vatiwo vanofara kwazvo nekuona mukana wekudzidza kurima kutsva kwakanaka. Pano ndadzidza zvakawanda because ndiri kutoona kutoti marimire andandiita makabichi handiwo madomasi. Saka pano ndatodzidza zvokuti pandinoenda pamberi apa ndofunga nendava shashawo ndichirima makabichi andaona akakura kudai nemadomasi. NTS vari kutiratidza mbeu itsva dzakanaka dzakasiyana dzakavandudzwa dzinoita kuti goho redu rive goho rakanaka. Saka ndoona chiri chirongwa chakanakisa zvikuru kune varimi nekuti dzimweni dzenguva zvimwe zvirimwa zvinonga zvichibatwa nezvirwere zvakasiyana siyana. Zvimwe zvirimwa hazvinyatsokura maererano nekwaunorimira nzvimbo yauri muno muZimbabwe. Saka NTS vari kuedza kuburitsa mhando nemhando dzemaseeds dzinoenderana nekwaunenge uri kuitira kuti munhu wese agowanika achibudirira mukurima kwake. Vamwewo vanoita zvekurimisa vauyawo vakataura kukosha kwazvakaita kuti varimi kwose kwose vaone mukana wekudzidza kurima kutsva uye zvakare kudzidziswawo nekuona zvinoitawo vamwe. Tauya kuti varimi vedu vazoona zviri practical. Vanhu vakuru vanodzidza nekuona kupfuura nekunyora. So tikavataurira tichitaura nemuromo vanouya panapa vaona maitikirwo azvakanyatsoitwa paground vakukwanisa kunotangawo kurima zvinhu zvinovapa pundutso uye zvinovapa goho rinovapa mari. Saka tinoda kuti vadzidze. Nzvimbo ino vabatsira even kudzidza mavarieties manyowani nekuda kwekuchinja kwezvinhu kana kuti nekuchinja kuri kuita mwaka. Varimi vedu vano mavarieties mamwe kudhara vanenge vachishandisa. But navo vakauya panapa vanosangana nevatengesi vembeu dzakasiyana siyana uye vachidzidza kuti dzinorimwa sei. So tinoiti platform yeinteraction zvakare nevarimi nevatengesi. Mumushandi weNational Tested Seed pamwechete neFarm Shop ataurawo zvakare pamusoro penyaya dzinoitwa nekambani yawo mukutsigira zvikamu zvekurima gore negore. Field Day ndepatinoratidza zviringwa zvedu, maseeds edu, maproducts edu. Saka zvakanaka kuti kana tichitengesera varimi zvezvi tivauyise kuti vaone practical part yekurima kwatinenge tichiita. Tinovaratidza kuti izvo tinorima takadai. And zvakakosha maona nohwanda wamawiri avaita vakutozodzidza kuti tingabatsirane sei kuti tisagara tichivatengesera ari maseeds. Asi kana paField Day manje takuvaratidza kuti maseeds achanorimwa sei, magreenhouse anomanijwa sei, maseeds anomanijwa sei, chivaratidza zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana.
chikamu chekurima chikamu chakakosha kwazvo nekuti chinopa nyika zvekudya zvakakwana pamwe chete zvakare nekupa varimi mari yekushandisa kuti vararame vachichengetawo mhuri dzavo. Lafmo muchakandiona Masunungure, vayea.com, kuArt Farm, Mpomona Marare.